Ndichikutambirai zvekare pano paZerari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kune hama neshamwari. Vadikanise kuziva kwamunhu zvita mavideos epanapa tinonoti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update, vadikani, kasi kuvhura chechi rabusiness here nekuti vazhinji macases atiri kureceiva inyaya dzemapastors. Munobhiliva mapastors emuZimbabwe here kuti mapastors echokwadi kana kuti ndenhema. Maprofita aya akataurwa kunzi achauya anozoti gomo ibva apa enda apa. Vadikani, kana iwe uri profeti unochengetere mufananidzo wevanhu vasina kusimira, mufananidzo wako futi kwete umwe munhu wako usina kusimira, zvichireva kuti izvo isusu vanhu vatinofanira kutevedzera sevatendi, sevana vechechi, isusu mayouth tinofanira kutevedzera vana mufundisi tsika dzavanofamba. Totora tsika idzodzo here tofamba nadzo zvakashata, takutovatsiura mafundisi anoita chitsika chakadaro. Vadikani, ndine audio iyi ndere mufundisi alikisa mufananidzo wavo vasina kusimira. Vazvilikisira vega vasenda mugroup rechechi by mistake, apo pavanga vakuda kuzama kunyengerera vana vesangano kuti aiwa zvaita by mistake, hanzi zvinhu zveyoung generation ndezvedu here isusu pakaipa apa pabhaizika dzanga dzangove nyadzi. Soda kusiya muchinzwa audio, apedza kunzwa audio utaura zvaunofika comment section. Ndine rimwe futi video rava Apostle Chiwenga, saka usaskipe this video nekuti manews updates haasati apera. Tasarwa ni one update then munzwe audio. Hello, good people of God. Sorry. I just received this message. Kubaku waberi kwa dondi batiri wana young generation. Wana young generation, mwana young generation wangwa kimbira na message hizi. Sawa ya delete tu. Saka panada delete. I feel to delete it correctly. Ndino urombo handi zozo nanga undite. Ya baku young generation. Saka ya baya uya ikoko. Nisa ndataura newana vacho. Ndino urombo. Please ndino urombo. Taida ndi minye mnanchina mata ndo bayapinda message yacho. Saka enda ku wrong nikana chikona kugadzirika ngaigadzirika. I'm sorry. Asi zveni ndezvo young generation. Dzitori mbiri. Sorry. Just delete it. Sorry, zvaita mix up nenyaya ndachita prayer. Ndanichinamata uku kunjira kuti try kubatsira vaberi wache. Next update. Ivideo rava Apostle Chiwenga. Va Apostle Chiwenga obuda ma streets social media vachitaura kuti aiwa Zimbabwe inyika yemwana wese wemuZimbabwe anofanira kuwanawo something kubva kunyika yeZimbabwe. Hanzi Zimbabwe ndaishandire munhu wese munyika ino yeZimbabwe, kwete kuti ava ndo vanowana ko vamwewo havawani nei. So da kusiya muchiona video, apedza kuona video tozvo unofika mucomment section. Insadhirari tafunga kusiya tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Protection. You don't understand that when an economy is not functioning, even when you are protected by guns, there are certain challenges that are not afraid of guns, like medical problems. You die with your ammunitions tied by your buckle. The disease that took Brigadier Rungani was not afraid of his military rank. It was not afraid of his service pistol if he was still serving. It wasn't. So we want the Rungani family to know that Zimbabwe is a nation that must work for everyone. Until you get that, Sisonke. Munorova vanhu musi wa 1 January, musi wa 1 March, mune muchirohwa nemadilapidated hospital wards. Kurohwa kwese. Vamwe vakarohwa netsvimbo, vamwe vakarohwa nemaventilator machine. Kurohwa kwese naMnangagwa, hapana asiri kurohwa.
handiti makatumwa nezvombo netsvimbo mukanodhanda vanhu neshami nemunyu. Shami nemunyu iyoyo futi ndoyo yakauraya Brigadier Rungani. Same shami nemunyu, same person. He is destroying the only nation that we have. We can never have another nation. God gave us one nation. It is our job to protect one another, to protect it. But that's not what the president is doing. Let us look at Zechariah chapter 7, verse 8 to 10. Zechariah chapter 7, verse 8 to 10. And the word of the Lord came unto Zechariah, saying, Thus speak the Lord of hosts, saying, Execute true judgment, and show mercy, and compassions every man to his brother. And oppress not the widow, nor the fatherless, the stranger, nor the poor. Let none of you imagine evil against his brother in your heart. Could you read the NASB? I would like it to be simplified. That's what we need. That's our starting point. When people are supposed to be beaten up at Mnangagwa's order, the army must say no. Because if the army where Brigadier General Rungani was serving does not say no, the same brutality shall be met by the same army men. But it is not going to be the brutality of the baton stick, the brutality of the machetes, the brutality of the gun. It will be the brutality of under-equipped medical facilities at general hospitals. Same brutality. Brutality yakagura more blessing ali. Ndio brutality iri kutora mari inofanira kutenga maventilator, yotenga motokari dzemahure evakuru vezano. Same brutality. Kungoti hamuna kuzviona bedzi. So I'm here to make it simple to the Rungani family. The brutality that killed Mboneni Ncube, the brutality that incarcerated Blessing Mhlanga, is the brutality that killed Brigadier General Rungani.